Mwezi mudhara wakabvunza saka nini andimuzivi. Waiza waiza watsikwa tsikwa nemota isi utsikwa nemota. Saka ndii makacheka wavo? Ndisekuru angu ndiri kutaura panapa, tiri ngati musi uyu. Ini handina pfungwa yakadaro. Wakaita zvokuchekwa nani? Handini, ini handina kungu. Iwewe nachonai? Eh. Shonai, chonai chai chai? Choi chai n'anga eh. Shonai n'anga? Eh, shonai n'anga. Ndiani anomutuma? Ndo yakakutuma? Eh. Kana muchinge macheka munobhadharwa here? Eh, tobhadharwa. Munobhadharwa mari? 600. 600 pamunhu? Eh, pamunhu muno mwako. Saka iwe wakabatirwa kupi? Ndabatwa pamashopu ari apo. Wanga uchiti? Tibhenga ona. Nga uchifunga kuda kubata ani muno? Anobata bata vanhu na Boaz wazotiza mana manheru. Boaz ndiye wakatiza manheru? Eh. Boss. Achibva aenda? Ndekwamabhakara. Kwamanesa ndobva naye. Wo munobva mese kwaManesa? Unoziva. Saka makatorwa nachonai kuuya kuno kubva kwaManesa? Ndina ndakaita zvokubva kwamashopu kwane kwacho kwane kwachonai. KwaManesa kuenda kwachonai? Eh. Kufambira basa iroro here, kana kuti pane zvimwe zvinhu zvawakake wafambira? Ndaiti kuona atete ndobva ati amudi basa here? Akati hamudi basa ndivatete? Ndichonai. Ndichonai? Ndichonai, eh. Vatete vanozviziva? Anozviziva. Kuti makuita basa rekucheka vanhu? Eh. Vatete vako zita ravo ndeyani? Catherine. Catherine ani? Catherine Muyambo. Catherine Muyambo? Eh. O. Ani? Muyambo aira aira mpu. Yeah, zita haana zita rimwe nesurname imwe. Catherine. Catherine ani? Kabaza here kana kuti anaani kana nanaani kwenyuyo? Risiri Muyambo. Catherine Gondai. Una akadzanga nacho? Necho. So handiti une mukunda wafa ana Chaware. Una mukunda wa ana Chaware, Chaware ari kutomufunga Harare. So naye mukadzi wake mukuru. Ana kwa Chaware. Saka iwo hama yako ngeiyi. Mwani ndikumuya. Aure surname yake iyo. Muyambo. Muyambo sati. Gondai. Saka iwewo, saka iwewo ukufunga kuti Chonai Unofunga wakasiyana nawangu. Iwe wotaura nyaya yako, Chonai, vanhu vese vari pano. Atoripo, eh. Akaramba ke? Atomora atomorambi. Atomborambi? Eh. Saka tikaenda kwachona hembe dzako todziona? Eh, itoriyo. O. Eh. Tizoziva ngedzako. Tiri kumirira Mutape Museye. Mutape Museye ndo vachakagowa. Chonai unomuziva here? Ungamuona here? Ndomuziva. Wakadini? Shonai murefu, ari mutete, ari musvuku. Unogare pari? Tikasvike paJopa totarodha rekudheiri pane hembe iyo yeblue iripo dhuze dhuze nemutaura nemakisheni mairi neshopu itori mutaura. Ana Chonai unoaziva? Eh. Ndiani nani? NdiGivi naTendai naJeffrey. Andocheka wanacho. Anocheka here? Uri paJopa ndiani? Saka vari kutaura zvokucheka vanhu here, vakomana? Mati? Vanochekawo vanhu here? Iwo anotocheka ya. Vana vacho? Eh. Zvakanaka. Saka uri kubvumirana nazvo here kuti uzonopenga iwe? Ini andobvumana andobvumana zvokuti ndotokwadi. Haupengi? Aupengi. Andipengi. Haapengi uyu. Anozviziva kuti uri kuita basa. Paitocheka. Arotanga nazvo. Baba ako iwe? Eh, gonda ini babangu andibereka ini. Ndo akamunocheka ani? Eh. Atoriyo. Atoriyo. Ari Mamanesi atoripo. vanochekera kwaManesa? Zvino achacheka akatoramba. Ko watakambozwa kwaZafondapo wakaurawa ndiani wakamuuraya? Ndizvo wakakande murodhi. Ndiyo wakataura izvi nezviri kwai wakazi kwai wakandurwe murodhi kuuraya Oh, sekuru angu. Mauraya. Oho, waizi azi watsikwa ngemotokari. Asi azi